Aiwa, ndichida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Nhasi ndadzoka zvakare kuno kuDhama Falls, kuno kunzvimbo yeRuwa muguta reHarare, handiti kwatauya kuti tizomboona vakomana vaya vatakamboita vhidhiyo ravo mazuva akapera tichikuzivisai zvematambudziko avainawo panapa, vatai kuzivisai kuti matriplets, handiti it's very unfortunate kuti nhasi ndasvika pane 2 chete, so vakomana ava varipo 3, handiti mukanoona the other video I think muchanoona tiripo varipo 3. Asi chekutanga ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekusapota kwamunoramba muchiita Saint TV basa ichienda mberi. Also ndichida kukurudzira kune maCivil Servants. Aiwa, tinaye saura wedu mukuru veShazin Technologies. Aiwa, kuShazin Technologies tine products atinotengesa zvakare cash, handiti zvakare tichipa maCivil Servants midziyo yatinovapa at zero deposit kana muchida kukwereta zvinhu zvakaita semafoni. Zvakare tine matablet, tine anonzi iwo masolar generator. Solar generator yakamira sei? Yakamira yakadai. Solar generator yakada kungofanana nepower bank. Aiwa, iyi description yangu inini maondero andakaita. So solar generator rinokwanisa kuchajwa nesolar kana kuti nemagetsi. So kana magetsi ariko you can charge it, rochengeta moto wamunozoshandisa kana magetsi kusina. Aiwa, zvizhinji kana muchida kuziva zveShazin, namba ndo dzataisa pascreen. Pano ndagara nevakomana vaviri, wechitatu wachona hapo. Mukoma, makasimba here? Tokumira mutitaurisei, handiti sisa makati munonzanizve? Tendai Chiwai. Muri nambani? Aiwa, ndati nambani pau? Hani muri matriplets? Ndimi Jaya Guru. Ndimi Bhuti. Handiti mukoma Tendai Chiwai number 1. Mukuru, zviri kudi? Ndiri right. Last time pavidhiyo vanhu vaitaura vachiti mukoma anogona kutaura nekutsanangura. Handiti vazivisei pane vari kutanga kuonai munonzani? Andonzi Tafadzwa Chiwai. Muri nambani? Number 2. Alright. Ko wechi3 anonzani? Takunda Chiwai. Alright. Makwana seti yacho, handiti? Perfect. So nhasi tauya ndofunga last time takataura matambudziko, handiti amuri kusangana nawo. Makati ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo? Zvakangowanda. Ndezvipi? Kunyanya pachikafu ipapa. Nezvimwe zvakasiyana siyana. Sezvipi? Ngataurai mukoma. Mozova sei tichiti ngachitaure chini? Tiri kuitira kuti zvoni pane vari kutiona kana ari mauniform, tine vamwe vanenge vachitiona vanosona mauniform, anogona kungoti okay, saka vati mauniform tichangovapa ari mauniform. Kana vati dziri bhutsu, ndichangovapa dziri chi? Bhutsu. Saka ndoda kuti mutaure chaizvo kuti chakati nechakati. Imimi makazvimirira ndezvipi zvamungati ini ndinoda chakati nechakati? Zvimwe zvandinogona kutadza kurisana ngwari. Hembe? Mauniforms? Alright. Stationery yekuchikoro munayo? Zvimwe zvacho zviri nanazvo. Alright. Ko mukoma Tendai, ndezvipi zvamungati izvi nezvizvi ndo zviri kuleka? Chikoro. Mabhegi nemauniform. Alright, the uniform, bag neuniform. So ndiri kuda munhu anondibatawo panhamba dziri apo. Nhasi tauya nechikafu chatinacho, but hatina mauniform, hatina mabhegi zviri kutaurwa. Toda vanhu vanondibata panhamba idzo kuti tinge tiri tengera mukoma Tendai namukoma Takunda vasiri panapa namukoma Tafadzwa, handiti tivatengere mauniform kuti panozovhurwa zvikoro zvinhu zvavo zvinge zviri zvakarongeka. So nhasi ndadzoka zvakare, handiti pane vamwewo vakandibata vakati chimbovatengerai zviri kudiwa pazvino. Ndosaka tauya nemagroceries ari panapa, handiti kubva pavhidhiyo ratakaita some few days ago. Mungadawo kuti kudii kune vanhu vaitawo chinhu chakanaka kudai? Handiti muda kutiwo kudii? Andongovatendana nezvinhu zvatiitire. Alright. So tingoti ngatirambei tichidaro
kune vanenge vachida kubatsira nevakomana vari panapa, kune vasiri kuziva kuti stori yachona yakamira sei, vakomana ava vakasiyiwa vakashayikirwa nevabereki vakasiyiwa vari grade 1 vari magrade 1, so kutaura kuno vanorarama vachichengetwa nagogo anditi gogo ndo vari kuvachengeta. So ndoda kuti ndinge ndinokurukura nagogo. Vanhu vazhinji vaida kuziva kuti gogo, but gogo she is close to 90 years, so gogo akura. Last time ndosaka tisina kukwanisa kukurukura navo, but nhasi ndichaita kuti timbokurukura nagogo timbonzwa kuti machallenges avari kusangana nawo ndeapi. So ndichida kungo thank you very much nechipo chamatumira vakomana vari panapa, at least vanowanawo pekutangira, but hatisi kugumira ipapo nekuti ichi chikafu chinodyiwa mazuva mashoma chinei chapera. Tiri kuti vanokwanisa kutipawo mauniform, Christmas yakusvika, vanokwanisa kutipawo hembe dzeChristmas, kuvatengerawo hembe dzeChristmas, mablankets, zvichidaro makasununguka kutibata panhamba dziri pascreen. Mirai ipapo tinge tinokurukura nagogo. Pari zvino ndagara nagogo wematriplets avarivo mai vamai vevakomana anatafadzwa tendai natakunda nditi vakomana vane 14 years mugore rino iri. Gogo makadi zvenyu? Ndakasimba mwanangu. Tinosimba isusu. Vakadiwo vazukuru? Vazukuru vakasimba mwanangu. Tinotenda nokuuya kotiona. Tinotenda mwanangu. Gogo, imimi hatichatobvunze zvakawanda, ndigogo vatafadzwa. Hatichatobvunze zvakawanda, vanonzi gogo vani vatafadzwa. Ndo zvakanakira kukura gogo, kuti mune makudanwa nemazita evazukuru. Tatojambisira kwangu. Matojambisira kwenyu. Saka munonzwa sei gogo kuva mutana vakadai muchiona vazukuru? Ndinotenda Mwari wangu nemimi vana takabereka munoziva. Ndinotenda mwanangu ngekamusana yekuti vana kana vachikura vanoda kudya, anoda kupfeka, nenyaya yechikoro zvinhu zvinenge zvichidikana izvo. Izvo muri kudarika, mwoyo wangu unofara. Unobva masununguka. Ndosungunuka mwanangu. So gogo toda kuti titaure zvishoma nditi. Saka gogo, chekutanga gogo, imimi makaita vana vangani, uye mai vevakomana ava ndevechingani pavana venyu? Vamai vavo ndopedzisira. Ndogotwe. Ndogotwe ndinovasikana 4 varipo, vakomana akafa. Ndakohondo akafa enderera. Alright. Vakaendera tunguva yehondo. Vanozodzoka. Havana kuzodzoka. Ndine vasikana vana ava vamai vavo ndopedzisira. Alright. Saka vasikana makaita vangani? 4 vasikana. Vakomana vaiva vangani? Angari vadii. Ndiye akaenda anodzoka nguva yehondo. Igore ripi rake? Chariziva. Ndinoziva mwanangu. Kwakare. Saka vamwe vana venyu vari kupi? Vamwe vari mutaundi muno, vamwe vari kumusha kwaMutoko. Alright. Saka mai vevakomana ava ndo lasigotwe renyu. Saka mukundofa kwakaita kabva atonzi imi mai ndi munogona kuchengeta mhuri. Saka ndakabva ndatobva kumusha rekugara ndichichengeta. Mauya matogara nevakomana. Alright. Saka vakomana ava vakaberekwa vari ngori 3 kana kuti vane vamwe? Vari 3 ndatova muno. Alright. Handiri kuti havana mai vavo havana vamwe vana here? Vanawo. Alright. Vane vangani? Alright. Kuri kuti varipo 5. Alright. Hano pakanaka. Alright. Saka imimi ndimunogara muchichengeta vanhu. Ndina mhuri iyoyo. Alright. Watadza kana usopagara Mwari ubva watora. Ndo muridzi wepamba panapa. Alright. Zvinorwadza. But akungogamuchira ndo zvinenge zviripo. So mukurarama kwamuita nevana munorarama sei navo? Ini ndinoenda kuMercedes Church. Inodaro kuchiya ichindongorora kuti mbuya wachine chikafu here nendera dzavo. Vamwewo maraini vanotsitsi achiuya vachida basi chipova. Ndiyo mararamiro angu. Kana ivana vasikana vangu vane misha yavo vanotouya vachindingidzira. Ndokurarama kwangu, asi ndiri nani mwanangu. Vana vakura kasha.
vakomana vava kuno. Samakatanga wachengeta vakura sei vakomana? Aiva vachiri vadiki vakutobva mudumbu atopana. Vakandosungunukira koini ndakutonzi mbuya uyai muone. Mwana nyaita 3. Vandatobva kwaMutongo kwakuya kundoona vana vari muhospitari kusvika kubuda pakwavo kutogara. Kusvika wahware vape ndiripo. Alright. Aiwa tinotenda gogo. So nhasi ndo kachipo tatumirwa nevamwe vana venyu vari kuva vari vakata endai munosvitsawo zvishoma izvi. Naika. Tichivimba kuti charamba chingodzoka chibatsirana chida. Naika mwana Magona. Aiwa saka makaza chimwe karamba chinamata. Tinoramba chinamata. Toramba chinamata. Tinoramba chinamata. Namaika uya. Chinamata. Muri kuitaura zvenhamo iri kutouya siyai tirambe tichiite tichingonamata. Namata mwana. Mwara anotinzira ngoni. Aiwa tinotenda. Aiwa tatenda nekugamuchirawo kwamaitawo chipo chedu. Mwari wekudenga aramba achikuitirai zvakanaka. Aiwa tatenda. So kune vese vanoda kunge vari vanobatsirana nesu vamwe vandibvunza kuti ko havana foni. Gogo hamuna foni? Handina foni cha. Kuri musha uno hamuna foni? Handina ba. So ndati vazvitaurire vega manozoti kose usingatipe foni handiti mimi ndimunogona kuti vatengera foni. Kune vanoda kutaura nagogo foni vatengerei. Gogo vanotovasvitsa foni and then tochikupai foni namba dzagogo. Aiwa tatenda muwe nenguva yakanaka. Yakanaka shamwari. Mazviita.